tinoona kuti aiwa mutungamiri wenyika yezimbabwe aiwa anoexposa nemukomana anonzi Pochgono. Ndoda kuti panapa anotaura zvekuti nyika yezimbabwe yava underdeveloped, nyika yezimbabwe yava mamvemve, nyika yezimbabwe hapana kwatiri kuenda. Pane mashoko anouya achitaura panapa ashamisa vanhu. Sandamira mashoko ataura kuti subscribe, like, turn on the bell icon. Pane chituwo chaitika pasadc summit zvatoona kuti aiwa mamwe masadc leaders summit yanyongopera Saturday vakadzorwa nyika dzavo, but vakasara toona kuti vanotekewa vanotorwa ku the farm yemutungamiri wenyika iri kukwekwe. Panapa anonyanyora achiti Zimbabwe has become so underdeveloped that every significant visitor the country is taken to Mnangagwa's farm to see a semblance of development. There are no solar farms, no factories, no tech hubs, and no new innovations. Instead, they will all visit Kwekwe. We have 95% unemployment, the highest inflation in the world, and a corrupt government. The practice reflects a lack of investment and focus on critical areas like infrastructure, industry, and innovation, which are essential for economic growth and improving the quality of life for citizens. Machikanda kana upunyo chikona chiti aiwa nyika yeZimbabwe yazara mapatches zvautumwa kuti any visitor anenge apinda nyika yeZimbabwe boom anenge akanangiswa Kwekwe achinoona family mutungamiri wenyika nokuti ndo riri nani. Andira zvokuti nyika yeZimbabwe hamuna matech hubs, nyika yeZimbabwe hamuna mafactories, hamuna mafarms. Anoti aiwa chinhu chiringoripo chete is the illegitimate government, ndo iringorimo, ndo iri kudestroy the country. Chimotidzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko anotaurwa naPochgono achiti aiwa this situation yava very critical, nokuti kuti zvatokonzera kuti munyika muve neunemployment rate iri over 95%, yobva yabreaka record zvayo yeinflation. Tiudzai mafungiro enyu pinda comment section medu, subscribe, like, and turn on the bell icon.